Makadiyenyana baba. Nditwa Lavinda Masara from Imbe FM. Ndandoda kubvunzawo kana makasununguka kupindura kuti pane chiitiko chaitika mukati mezuva ranhasi nemhosva dzamuri mukusungirwa imimi munewo here advice yamungada kupa vanhu vari kunze kwako vane plani yekuti vanogona kunge vari kuda kuuraya mumwe munhu kana kutengeserwa kana kupinzwa kune vamwe vari kuti isusu tamidikitidzwa tisikuziva munewo advice here yamungada kupa vari kunze kwako kana inini hapana zvinogona inoti munhu kana waita zvinhu zvako usapomera umwe munhu mhosva inenge asina hatina zvimwe zvekuedzera zvinozondataura mukagona kubvunzawo here kuti mhosva iyi makaipara muchida here kana kuti maimbunyikidzwa kana kuti kwete vaita kusaziva wanga rusiku wanga rusiku anga munini nangu chaivo baba vamwana vakadziva here mwana wakamaigurei saka mune here reason yamungapomera vamwe because vari kuramba saka mune here reason yekuti mungavavenga zvokuti mungasvika pakavapomera hazvina kuvaenga uzivisa wakakura uri vadika alright ndingabvunzawo here kuti pane vese varapwa kuti pane vamwe vari kuti inini handina kuzviita pane vese vari apa muri kuziva here kuti ndivo here pane wamunoti uyu haana kuzviita here kana kuti kana tati tese vari kumakreti ndibaya ndiitaka pazvinhu awo alright chanyanyoita kuti azochema zvekuzvipondera basi munofunga kuti chingava chii kurwadziwa here kuti murume wangu shuwa apomerwa kana kuti ari kutoziva kuti shuwa mudzimai uchanya kumurwadza ndechekuti mazuva akaitika chiitiko ichi ndio mazuva akasunungusira kwamba ndichidaidzwa namama manichidziwa akasunungusisa mudzimai wangu mangwana tazoguma kuseni ndipo taziva kuti munhu aonekwa akadini akapa sandifa kuti murupomera mumwe mumhosva yekuti akati zvave zvakati akaitichita kuti achipokera kuti ndinai panapa ane vanhu vakundisunungurisa achitumwa achidai achizonangwe kuenda kuuraya munhu iti hatifambidzani makaonana kuti saka vamwe vari kupomera mwazi ndinoti vanganga vaine chaangakuvengera here chekuti vangakupomerai mhosva yake mukuramba munhu kuda kundokuvenga iwo kuti chakati zvakade mukuramba ndikuda kundokuvengera chinhu chako ndisi musikazivi kuti ndikuvengera chakati sai mangakuvengerai chii zvokupomerai kuponda munhu pfungwa dzake alright saka tinoti akarasa njere usini nokuti pachiitika chika ichi zvirikutotirwadza kuti satizora angati ndandinaye inini ndina handisina here zvirikutotirwadza sero kuti ngasadaro bamukurara ndingakudawo kubvunza kuna baba ndokutanga panhau iyi makunzi imimi ndimi makatenga ndanoda kuziva kuti takambonzwa mashure kuti imimi munonzi mune mabhizinesi aminawo maida kudii nezvinhu izvi kutaura chokwadi pamberi pamwari ini ndiri muchitaura ndiri one of the jobbers witness wanini nawo vawanamativi so pane zvinhu zvavo zvazviri kuwanetsa zvekuromba vevana vavo zvino wakaenda kwamukotsa njera ari pavatsomba kwaanoingowandaua waibva wataurirwa mutoro wavo oti yacho ndakatichengeta izvo wataurirwa mutoro wavo namukotsa njera kuti vana venyu vakaromba uyezve mune zvinhu zviri mumusha menyu zvakadii zvida kugadziriswa zvida wakabva funga kuti tingasvika sei kune vanhu but vachiri ipapo wakabvunzana wakataura mukotsa njera kuti pane vamwe wedu vanoti tinonamata zvikanzi don't worry tichaona choita sei zvaita kudaro handinazogara 2 weeks ndivo vakapazwa 22 November 2024 vakauya kumba kwangu ari 16 zvikanzi hatisugara zvakanaka nengozi iyo wakati pari ikwatizora kushata kwacho ngekuti munhu ane ngozi yatinoya kuti wakandiuraya iwe kwamubata ndio waenda kwatizora kana takabva kuno last week ndio wakaenda kuti kwatizora zvaita kudaro apo kandipomera ndiri ona baba inini ndine mubvunzo wekupedzisira kwamuri muri vatatu emini mhosva imwe kuti muri kuiramba imini hatichiti tozori mapurisa edu emuzimbabwe ane unyanzvi hwekuferefeta nyaya ndatiti mapurisa azoferefeta nyaya woona kuti mune mhosva muri kuona here kuti munenge muine imwe mhosva pamusoro pemhosva yamwe yaya
Mnyazo nyakachezwa. Wame mpumbe kufefeta. Indagito na moso. Andito na moso. Wame mpumbe kufefeta pese pangu kufefeta. Moso ndini. Muda nakula ya mwana. Alright, fine. Ini mati baba vari kunyepera iyi, but mhepo iri kutaura futika kuti inini muripo pachikwata ichochi. Mhepo iyi inofunga vanozera wakulonga uri apo. Abvunzozvi baba varini. Ndene kakuuraya. Ani mambuza zvanga kuti iplan dish yekuti yepera kubudiwa. Noti azvisi zvinoita munhu anenge achibudiwa. Saka vanhu vakaronga zvese zviri. Iplan dish. Notozvi ndene zvinhu zvako zviri pasi tiendei kuti pangidze. Haichazivi. Tingatidai ndichanga handichazivi. Chiro changu kurwadza maningi steri panzi shop anzoi ine zvechokwadi ine building yangu yetechshop yakaitwa yakaprova ye2002 uyu akauraya 2000 zviri kufanira nera senga hangu inenika sati zora mbasadaro kushambadza zita rangu ndisinonge ndichiuraya naye Sati zora ndewapi wasandishambadzira zvemahara akakumuka mutasa izizvi taenda kumba wakauya kuti naitini pamba pangu handira kumunongedza kana kuita sei kana kwabvunza kuti kune patizora akamba kunongedza here wakauya pamba pangu katiuzazi wakabvuma yekuti makauraya ndikati muri kubvuma ndasvika kumba kwenyu here indabvuma pamba pangu kaine saka iwo vane pressure yekuti vanzi wakazobvumirei akasvika kumba pangu ende ane wana 3 first akatanga kubuda mwana wamunina wake pepe ndofunga kune 5 dzapera mwana wake akabva kuharare mukoma wake muzigora achitaura kuti pamba pangu ati mwana ndini ndakamukidza mota kuharare achibudirwa nachibati achibva last week yopa pane chechi pamba pake kumba kwamaiguru wake kwakatobuda mainini wachimuroora futi izvozvo izvi saka kuramba kwaini hakuni ini ndakatobatwa nemhosva shepard achibuda kuti uye mukoma unofanira kundiripa zveshiwo ndakatoripa ndakatenga mombe 3 mbudzi 7 tikabika doro daida kuiko nomusi wa 15 ndakatadza kuya tikutobika doro chionze bhadhara zvinhu zvakandiitira ndakuchimuka pandichiende pa kune wakandibata ndakutoenda ndega saka nekwakuenda nyaya hamuna kana any regret muri kutoti ngazviende mberi ngazviende kwadzinoenda kuna kabata achasangana naye inini zvamunenge mapiwa mutongo wamunenge mapiwa muri kungogashira ndinogashira nekuti hapana chandinonama aiwa tinotenda vamwe mazvita mwenda nao Okay. Pindah, wapi nao? Alakagura nakatuloza pana mkazi. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifa
kutsamira ndochipondora tete